Mashiripiti ndaita akawanda baba. Tapengesa vanhu vakawanda. Alright. Vanhu vakawanda vakapenga mukunge vabasu zvevanhu, mukunge vatora vakadzi vevanhu. Bozi makaroora mukadzi wenyu makapedza kuroora kweya rimwe dzinyangwe baba rakutora mukadzi wenyu. Munhu akadaro toranga baba. Kana ting'anga ndirimuprofita. Munhu akatoya asina mweya ndotomupa mweya. Like munhu akayasinga totally shut down asingatombozive kuti Mwari vari kuti kudii. Totomunamatira munhu totanga kubatwa nemweya. Otanga kutoprofita. Saka isusu tinomugadzira kuti adzikame. Tinomisa mubhodhoro. Tokuisai mubhodhoro mese muri 2. Mutendere muri mubhodhoro. Muchidanana muchipanana love yakaenda kumberi futi. Muri mubhodhoro baba. Zvokuti muchisvika muchibva kubasa munomhanyirwa muri pamukova baba, mutanga kukiswa namadhamu. Mutanga kupuwa rumwe rudo rwokuti kana yemuga munotanga kuvhunduka kuti zviko izvi. Munhu anenge aiswa mubhodhoro. Munoziva kuti baba rudo. Kuna vanhu vasingazivi chinhu chinonzi love. Hello people, hello. Welcome to Zim Reality ITV. Starango ndotwa DJ Sparks. Tiri panapa pa Zim Reality ITV. Muzora nasi guys, ndina Madzibaba Krebi. Ndifuna Madzibaba Krebi tese tinowaziya kana pera vanostera social media. Madzibaba Krebi vanowaziya, vanopisa pa social media. Saka ndanga ndichiwafonera chida kutry kuti ndiwariche kuti ndimbokwanisa nawo pasi. Timbazonzwisisa kuti zvikufamba sei, zvese zvinenge zvichiitika sei. Saka muzora nasi ndina Madzibaba Krebi. Bandira mibvunzo yakawanda imwe yacho ndondivhiringidza kuti ingogara yangu clear kumhuri yeZimbabwe muzora nasi because pane nyaya dzakawanda about nyaya dzekuti ndo ane tsvimbo yenyika number 1, pane nyaya dzekuisa vanhu mumbiya dzarofana kuti vapindure, pane nyaya dzakawandisa dziri panapa guys. Guys, kana mwasatenga data gara watenga data because nyaya dziri panapa dzine ma1. Saka ndisandawanza kutaura again ndikurukotedze Madzibaba Krebi muchirongwa because atitsanangure kuti matare naMadzibaba zvinobva zvifambidzana sei, vari kushanda sei, zvakayatsomira sei, wai vari kuCape Town, wai vasi kugara based muno muZimbabwe. Saka muri Zimbabwe nditaure ndikurukotedze Madzibaba Krebi muchirongwa. Madzibaba makadi baba, munofara here? Aiwa, zvomuri kungoona ndichiona pa social media ndaiti munhu muombe. Ndakura pamweya asi panyama chete. Ndenge ndiri mudiki. Ndikutoona kuti aya munhu mupfana zikaii. Nditori kamupfana but asi kana ndakuita nhau dzacho ndenge ndamudhara. Mune vamudhara? Ndenge ndamudhara, ndenge ndagarwa. Mudhara nanchikutsvagai. Ndofunga ndaitira kufona phone call yenyu pamutime musingapindure zvekutodaro. Handizivi kuti nei yeti muchiziva kuti tiriko. Majournalist tiriko. Ndakatoziva kuti muri kunditsvaga ndokuti ndakamboona imwe video yangu makaiposta, so saka ndakangoona makundifonera ndangoziva kuti aiwa DJ vane zvavari kuda. Akati aiwa handifani kudavira. Tinati mutsanangure muri Zimbabwe ikuzivei because kana muchinge maita mabasa muri kuita vanhu veZimbabwe vanofanira kukuzivei kuti anombonzi Madzibaba Krebi ndiani uye zvakakurira kupi? Ichokwadi. Ini ndakakurira kuGokwe. Alright. Ndakurira kuGokwe asi ndainyanya kutambira mubhinga ndomandaitambira. Kukura kwangu. Ndichiti ndikamboendawo mutaundi muGokwe, ndomboendawo kumaruzevha, ndoenda mutaundi kunamata. Ndakatanga kunamata ndiri mwana mudiki. Maenda kubhinga mudara? Kubhinga? Kubhinga kwakunetwa chimwe shamwari twandaitambawo nato twazukuru twangu. Ndipo pandaipota chingonzi akule uyai kuno ndichimboenda kubhinga. Asi pandaiti ndikaenda kubhinga manje taiudzwa kuti ukaba unozvimba maoko. Saka isusu tiri vana taitoti vanhu vekubhinga vanonyepa. Taipota tichiba asi pamwe pacho taigona kutanga kunzwa mudumbu. Kuba kwetinenge taita sei kwetinenge taita. Because bhinga inonzi nevaroyi kabhinga? Aiwa, kubhinga kune varoyi baba. Bhinga ndo kune varoyi vese muZimbabwe. Muzimbabwe. Zvekuti kutinetsa muno mara twanana. Aiwa, kubhinga ndo kune varoyi vese. Vaprofita vese vanozvita vakatumwa naMwari ngavaende kubhinga, vanovhura machechi. Vanosangana nazvo. Ngavaende kubhinga vanovhura machechi. Akuiti kupisa. Ngavangobudisa picture vari kubhinga. Pakanzi welcome to Bhinga. Inini chete ndindoenda kubhinga. Vamwe vese vanotyha kubhinga? Aiwa, vamwe vese vanotyha kubhinga baba. Vaprofita vangani vakazara muHarare muno. Vakawanda. Asi bhinga vaende? Bhinga vaende. Vanotoziva kuti aiwa kubhinga kutambirwe. Right, Madzibaba Krebi. Saka ichi chenyu inonzi chiini? Ini ndaimboenda kumasowe nguo tsvuku. Asi ndakazoona kuti kumasowe manje ndikurwisana nevanhu zvakanyanya. Takana togona kuurayirana nawo yekunamata. Ndobva ndasiya zvemasowe kunonda kuita zvematare. Saka kana munhu achida kundiona anouya topinda mumatare. Tonza kuti Mwari ari kuti kudii.
midzimu yekumusha kwake iri kuti kudii. Saka zita rikuti madzibaba iri harichadzimike. Izita rakatoenda mbiri kudhara. Saka vanhu vanogona kufunga kuti vanondiwana pasango ndichinamata nevanhu. Takatonamata, Mwari akatotipa zvataida, simba tava naro, tisaramba tichienda kusango kunodii. Saka zvinofambidzana sei kuti madzibaba zvamaita nguo tsvuku nematare zvinofambidzana papi? Mukatarira kana Micho yanga iri n'anga, asi kuti munhu anga akangwara akaona kuti rega ndiende kunonamatisa vanhu nekuti munhu anga ane simba. Ndonyaya iripo ipapo. Munoona dzinonzi n'anga dziya DJ, vanotoone nguva yavanotokumbirawo kuna Mwari vachinamata, vachitopawo simba naMwari. Mwari ndiye munhu anorotesa munhu, Mwari nevadzimu ndiye munhu anorotesa munhu. Hakuna munhu anongorota zvisina direction. Saka n'anga idzo dziya ndiyo nzira yavakatonzi naMwari vafambe nayo. Havana kushata, mushonga hachisi chinhu chakashata. Asi kuti wakatora mushonga unouraya ndio chinhu chakaita sei? Ndio chinhu chakashata. Saka kungosiyana chete kwekuti matare nekunamata chinhu wani cheche. Hazvo zvasiyana nekungoti tiri kusango kuti tichipfugama tichinamata. Ukatoya kumatare kwangu ndotokunamatira. Tiri kutaura kuti Mwari ari kuti zvakati. Asi ninge siri nyaya yekuti kungobhaizira. Isi nyaya yekubhaizira. Kungobhaizira vanhu like zvamamuchitaura nyaya Micho, kuti Micho yanga iri n'anga but akaona kuti no, vanhu vari kuvhunduka n'anga wewe. Maona manje, akaona kuti ndichienda kupi? Ndopfeka gemenzi nditeerwe nechi? Nevanhu. Nditeerwe nevanhu. Asi mukatarira Micho aitombopfeka gemenzi dema. Muriona? Alright. Asi zvakaitwa neni manje ndakapfeka gemenzi dema, vanhu vanogona kutanga kuvhunduka kuti akirebe yang'anga manje. Asi nai madzibaba mukrebi makuita matare, satingati muchiri muprofita here kana kuti mang'anga? Aiwa, ndiri zvese. Muri zvese? Zvese. 2 in 1. Right. Ndiri zvese. Ndiri n'anga, ndiri muprofita. Munhu akatoya asina mweya ndotomupa mweya. Like munhu akaya totally shut down, asingatombozive kuti Mwari vari kuti kudii, totomunamatira munhu totanga kubatwa nemweya, otanga kutoprofita. N'anga ikatoya chida kusimbiswa isina simba, totoipa simba yakutotanga kurota makwenzi. Muprofita akutoya takutomupa simba, akutanga kutoziva kuti iri dambudziko roda mvura iyi yepanoerera kuti ripere. Saka toti simba riri kubva kupi? Ndera Mwari. Asi kuti zvinenge zvine chivanhu mukati. Alright. Ndikutaya kuti ndinzwisise. Munogona kusazvibatanidza, zvinodetsa kuti ndinzwisise. Zvinodetsa. Ko why makazochuza kunoshandira kuCape Town? kuCape Town ndakamboenda ndichienda kubasa. Ndichipota ndichidzoka ndichinamata kunoku ndichienda kubasa ndichipota ndichidzoka. Ndobva Mwari azonditaura tayo kuCape Town ukutone vanhu vane matambudziko akawanda. Mukatarira kazhinji mabhazi, vanhu vanoita maaccident kuCape Town, vanhu vazhinji vakaenda kuSouth Africa vachadzoki kuno kuZimbabwe. Vanhu vakaenda vari varume nevakadzi vanosvika kuCape Town vachirambana, kana kungosvika muSouth Africa vachiita sei? Vachirambana, kwete kuCape Town chete. Saka muSouth Africa mune mhepo irimo inoda vaprofita vanechi? Vane simba, inoda vatumwa vane simba kuti vamise mhepo ipi? Mhepo iyoyo. Ukabva kuCape Town kana kubva muSouth Africa uchiti kuenda kuZimbabwe unogona kusasvika waita accident. Maona manje. Saka kune mhepo dziriko dzetinoda kuti tiyane nadzo mhepo idzodzo. Vanhu varege kushupika mukunge vaenda kunyika dzipi? Kunyika idzodzo. Alright. Nanzwa muchitaura wedze kuti kuyanana. Kana muchiti mhepo, munoda kuyanana nemhepo. Mune muchedza kutaura kuti kudii? Munoona nyaya inoitika ndiye kudai so. Zvakafanira kuti panapa pakafira munhu panapa. Imi mukadarika panapa mune mhepo dzenyu dziri kutoda kuti mufe. Munogona kutoita accident nekuda kwenyaya yemhepo iri papi? Iri panapa. Saka inini manje ndikaenda pamhepo iyo iri papo manye munhu akafira ipapo ndinokwanisa kutaura nemhepo iyoyo kuti ichizorora zvakanaka. Zvakafanira kuti imimi makafa mune shungu dzekuda kugara nemukadzi musina mukadzi. Munogona kuzomuka imimi iri mhepo yakumukira pane umwe mwana zvokuti vana vaya vachakwanisa kuti vagare nevakadzi. Saka zvese zvakuda vanhu vane simba manje vataure nemhepo ipi? Nemhepo iyoyo. Mhepo iyoyo izorodzwe. Kana mhepo iyo yazorodzwa vanhu vokwanisa kurarama zvakanaka. Nekuti tikatarira izvezvi muZimbabwe muno vanhu vakawanda vanhu vasina varume, vanhu vakawanda vanhu vasina vakadzi. Maona manje vanotoda kuti vagare nevakadzi. Asi nyaya iripo chete ndeyekuti mumadzinza avo mune mhepo dzirimo dziri kuda kuti dziite sei? Dzikumbirirwe mhepo idzo dzizorodzwe nemhepo dzenzvimbo dzinoita kuti vanhu futi vasararama zvakaita sei? Zvakanaka. Saka zvinenge zvichida kuti zvese izvozvo zvigadziriswe kuti vanhu vakwanise kunge vachirarama zvakanaka.
Alright. Ndukundu. Mune Zimbabwe ndopa muri kunzwa nyaya iri panapa toda kutraya kuti tinzwisise nekuti tiunderstand kuti zvinhu zvacho zvinombofamba sei zvinenge zvichimboita sei. Saka ndine makwesheni akawanda ndinawo panapa. Mungobvunzwa ngandau ndekuti imimi pazvirwere zvamunorapa munorapa zvirwere zvakaita sei zvekuti munhu akauya nedambudziko iri mundozvati ano zvirwere zvakadai izvi ndinokwanisa kuzvirapa. Chirwere chandisingakwanisi kurapa chete ndeche-HIV. Konei? Isati yaane mushonga hakuna munhu anokwanisa kupedza HIV. Saka kuna manhu anorapa HIV anonyepa? Aiwa anonyepa. Inini hangu handikwanisi kurapa HIV. Asi mamwe matambudziko ese aya. Ana kenza aiwa atozviitira muna mato baba. Kana zvichida makwenzi tozvicherera makwenzi. Kana mune munhu ane kenza munoziva mushedze ndimurape. Kana mune munhu munoziva imini ane dambudziko rokusabata mbereko mushedze timiitira bate mwana. Kondakayane wangu wemahara. Muchida kubhilivha tokubhilivhisa ika ndosaka takabata katsvimbo iyi. Kutsvimbo tikusvika. Ndosaka takabata vakomana vari apa ka. Kutsvimbo tikusvika. Right, konya dzekurombesa. Munhu akachida kuromba. Munhu akachida kuromba zvisina ropa tokurombesa. Zvisina ropa ndozvekuti auraye munhu. Auraye munhu. Unongochengetawo miko yete takuudza. Tikakuudza kuti usadyawo nyama. Musi wakati ukasadyawo nyama zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka. Munoona marombesero asina mushonga yatinenge taita ndeyekudai so. Zvafanira kuti mudzinza menyu kana mune shavi reuvhimi tinongokumbirira shavi rero yapauri. Wakwanisa kuva mushavi mudzinza menyu. Asi hauchashavi uchienda kunovhima mhuka kusango. Wakwanisa kutsvaga mari. Ukaitawo mabhizinesi zvinhu zvako zvinokwanisa kufamba nenzira yakanaka. Saka tinokukumbirira kumidzimu yekumusha kwako kuti chikuzarurira. Maona manje zvinhu zvigone kufamba zvakanaka. Saka zvichiva kuti iyo midzimu inongokumbirwa nachero here ngati zvokuti chero munhu ane spiritual anokwanisa kungokumbira midzimu yekwanhengi kuti zviende pakati. Zobva noti ane simba racho. Alright. Ko pakaita situation yekudaiwo madzibaba yekuti mumba medu tiri 10 but mumwe 3 vari kuendawo kuna madzibaba Krebi mumwe kuenda kuna madzibaba nhengi mumwe kuna madzibaba nhengi esi ari kukumbira kuti shavi reuvhimi riya riuye pandiri. Ndokwanisa kuzoshayana here shavi riya kana kuti hwandi anogona kuzoritora. Ayo munoona chinoitika pakuzvarwa kwemunhu. Pane munhu anotozvarwa achitonzi ndiye achabata tsvimbo yomumusha. Kana kuti ndiye achava mushavi ndio munhu achariritira dzinza. Alright. Asi kuti zvakuitika kozvino manje ndezvekuti mukoma wenyimi makanatsokuona kuti mbana uyu ane lakire mari. Anogona kutanga kufambira manje kuti zvinhu zvikuomerei imi. Iye achitanga kuita mari. Saka vamwe vanhu manje vari kurarama vakatorerwa malaka avo nevanhu veukama. Muri kuona manje. Zvafanira kuti mudzinza mukange mune munhu anobudirwa nemudzimu. Kuno mwana anogona kugwadziwa nemudzimu upi? Nemudzimu akunoromba. Ava nechikwamba akuda kuti ndiye akuita sei? Ndiye akubudirwa. Icho chiri chikwamba. Usiri mudzimu. Saka zvese zvakuda vanhu vanonzvera manje vanoziva manje kunatsokuona kuti mudzimu here kana kuti imhepo iyi kana kuti chikwambo ichi kana kuti ngozi yemunhu akafa. Because ngozi yemunhu akafa inoziva kazvinhu zvakawanda. Muri kuona inoziva zvakavanzika zvakawanda. Saka pane pauda kunzverwa manje kuti iwo wati uri kubudirwa iwewe. Ko ndichiri pakuromba paipa matimi munogona kurombesa zvakachena kapiti kurombesa zvakachena tibatsopatsanangura ipapa kuti ndinokupawo mishonga yendokupa isiri yekuuraya nemafuta utokupa unopota uchizora ite takaisa kana mari yebepa wopota uchizora mafuta iwo unopota uchipfungaidza unopota uchiisa mvura unogeza. Asi mafuta aya tikakupa emurimi totaura kuti atenderwi kubatwa nemukadzi. Kana ari emukadzi tomutaura mafuta aya atenderwi kubatwa nemurume. Kuti tinenge tapa imimi tamareverera muzita renyu imimi kuti zvomunoda zviite sei zvifambe zvakanaka. Ini ndine zvimwe zvinhu zvondoisa zvakavanzika zvondisingakwanisi kutaurirai hazvisiri zvokuuraya. Asi hazvikwanisi kuzoti zvakumba uko zvakazoramba kundikati ndakapotsana nezvinhu zvacho zvobva zvazochinja zvobva zvichitanga kuita zvekuuraya. Aiwa hazvimbochinje. Wakapotsana nazvo kana wanga une motawo dzogona kutanga kuparara bhozi watadza kakutedzera zvandakataura. Muko wakawanda kupa handiti wada zvakareruka. Takupa muko iwe kuti zvakareruka zvina kureruka. Zvakareruka zvina kureruka. Pane mari ndipo pana satani. Saka hapana chiunongowana mahara wangogara. Chero ane chikwambo baba chingouye nemari unotoenda unoshanda. Saka hapana chakareruka paupenyu.
Alright. Chikwambo asi ndimubvunza kawandisa. Asi chikwambo chinozoparata sei? Chikwambo chinokuigira mari here? Kana chikwambo ndofana kutoshanda? Aiwa, chikwambo unofana kukwanisa kushanda. Unofana kushanda. Asi zoningo ishandira zviya zvinenge zvichibatika. Zvafana kuti ukavhura shopu nechikwambo baba. Mushopu munotengwa dziri pamanekidziwa apa dzisingatengwa. Maona manje. Ini ndangu andipe chikwambo amwe. Asi ndinorombesa kwete kupa munhu chikwambo. Tinokurombesa zvisina chikwambo mukati. Zvisina ropa mukati. Zvisina kuti zvinozopedza hama. Alright. Kwa anenge ane chikwambo chake kana anenge akaromba kwakaromba asasisade zvinhu zvezvo munokwanisa kumubatsira. Ndinomubatsira. Mukatara tine imwe vhidhiyo yataitobatsira imwe n'anga. But muSouth African, maSouth African havachekuromba. Yanga iri n'anga idawo masimba akawanda. Saka zvinhu zviya zvakazvitadzira anga kuda kuzidzosera akauya nazvo kwandiri. Alright. Ndikazozviita zvandakazviita inini. Makazvizorodza ngati mukazvitora. Ndakazvizorodza. Zvimwe zvacho ndakazvipawo vamwe vaizvidavo. Bhozani zvazvangu. Saka ndakazvipawo vaizvida. Saka wamunemba panenge achizvido andobhadhara mandozvitenga ndini. Andozvitenga. Kozi umamba ugadzimara. Pane mama akambonzwa iro kuti wanguva mambo usina kubhadhara. Unotobhadhara kuti uite mambo. Alright. Getimbo muri Zimbabwe tikufamba nayo nyaya kuti tinzwisise nekudzidza zvinhu zvakawanda kuna madzibaba Krebi. Alright. Ko tomboti munhu ane boza vanhu vazhinji vanogona kuita problem, vanhu vazhinji vanoda kuziva kuti kwachimwe nemudiwa wako unokwanisa here kumuti pachishona anoti rukawo unozvigona here zverukawo? Rukawo ndorototoisa manje kuvanhu. Kozi vanhu kozvino vakaona kuti makaroora mukadzi wenyu akaona kuti hamusi kukwanisa muchengeta anogona kungopfimbwa nemawindi. Kozi windi munhu anomhanya anobata mari pazuva. Saka anogona kungopfimbwa. Mukadzi akafanana nemwana mudiki anongoteerera zvinhu zvisina basa. Saka isusu tinomugadzira kuti adzikame. Tinomisa mubhodhoro. Tokuisai mubhodhoro mese muri 2. Mutendere muri mubhodhoro. Muchidanana muchipanana love yakaenda kumberi futi. Muri mubhodhoro baba. Zvokuti muchisvika muchibva kubasa munomhanyirwa muri pamukova baba, mutanga kukiswa namadhamu. Mutanga kupuwa rumwe rudo rwokuti kana yemuga munotanga kuvhunduka kuti zviko izvi. Munhu anenge aiswa mubhodhoro. Munoziva here kuti baba rudo kuna vanhu vasingazivi chinhu chinonzi love. Vane vakadzi vati vane ma40 years vasingazivi chinonzi love. Saka pamwe pacho vanhu vakadaro vanofanira kuuya kwatiri chivapa munamato inoita kuti njere dzavo dzifunge kuti aiwa rudo runotangira mukicheni baba, ropinda mudining rozopinda mubedroom. Manje vamwe vanhu vanotanga kutopuruzira madhamu vari mubedroom. Mukadzi anotanga kutopuruzirwa achibika baba, uchibata mudzimai wako uchimbomukisawo. Maona manje munhu aiswa mubhodhoro. Muri Zimbabwe ndofunga mukuziva zvinoita kuti munhu anofana kuiswa mubhodhoro kana asi kuziva zvaari kuita. Tetaita imwe love iri fast baba, because tiri kuona kuti wakaneta nerudo. Uri ngoti ukasvika mumba ungorara wakatofuratira. Vakadzi vada kupuwa rudo, nevarume vanotodawo futi kupuwa rudo. Saka munhu achingaiswa mubhodhoro anenge akuzofamba, anenge kunzokoma mamwe mabhebhi anenge asamaona. Anenge asamaona baba angona mukadzi wake. Munhu akadaro akahurirwa nemukadzi, moziva kuti ndikakuisai mubhodhoro mukahurirwa nemukadzi mimi. Zvamunazobata kuti mukadzi wenyu ahura. Mumurari mumba mega, muenda unomukumbira regero. Pilo inenge ichipisa. Munosvika pamuti abhebhi wakahura asi ndokuda sori mukadzi wangu. Imi ndimo mukumbira regero ini. Kuzoita kubata injere. Maona manje. Waiswa munhu mubhodhoro. Munhu andani njere 5. Tunoita dzibata dzese dziri 5. Kuisa mubhodhoro. Tokuisai mubhodhoro. Saka chichini chaichoitika. Mubvunzo ndobvunzo nhando but hey. Ayobvunzai. Chichinenge chaitika munotora chii, munoshandisa chii kuti munaiswa mubhodhoro? Kana mune makuburitsa sikireti? Aiwa, munoona chinoitika. Vanhu vatema vanotenda vaona Satomasi. Panzvisa shona ndataura. Imi munotenda maona Satomasi. Mukaya panapa mukanditi Akirebi ndikuda kutenga mota mangwana. Ndikati ndai muchatenga mota munoenda musina kutenda kuti muchatenga mota. Asi ndikati pfugama apa ndikuna matirei dombo iri. Chiendai munoisa mafuta ekuzora. Munoenda mune kutenda kwakazara. Asi simba risi padombo, simba riri mandiri. Saka paipo ndoisa vanhu mubhodhoro ndoenda ngotora picture yenyu nepicture yemukadzi. Ndoisa pai mubhodhoro. Iwo nenda une kutenda manje kuti mapicture edaiswa pai mubhodhoro. Asi simba risi mubhodhoro, simba ndinaro.
ndimune magadzira ndinde ndagadzira asi ndagadzira zvokuti iwo uchienda manje une kutenda kuti aiwa zvataiswa mubhodhoro zvinhu zvakuita sei zvakufamba zvakanaka. Alright. Saka pamatypes erukawa ramunoita imimi munoisa mubhodhoro nekuita sei zvino? Aiwa rukawa kusukisa mubhodhoro harusi rukawa. Kana ndakuda kuisa rukawa baba ndotokutaura kuti takuda ivhure munhu akafa kumakuwa uko ndo vhuro tunotora ndotora ivhure kumakuwa ndotsvaga mucheka mutema nemucheka mutsvuku. Kana uchikwanisa kuwana chipfeko chemukadzi wako yanacho kana chipfeko chemukati chemurume wako yanacho tosungirira pavhuro munhu usingatombozivi kuti ndiani akafa nei. Taisa imwe mhepo yakakura baba pauri yekuti ukangorara nemumwe munhu chete baba munhu yauya akafa uya anokudisciplina baba. Uroyi manje baba ipapo ndienda kuroya manje hazvisina Mwari mukati izvi. Uroyi manje wendienda kuita bhozi ndienda kushandisa mavhu evanhu vakafa ndimwe minana yetoita kuita manje. Yeah. Saka munhu anoita sei uko saka ukwanita sei manje munhu kachikae wangorara tomwe munhu chete anenge ari mawani unogona kutopenga baba kuteta kuranga bhozi kana uri mukadzi wemunhu kwanofanira kudzika mani muzve saka munokwanisa kudari munhu anenge aita sei anenge ari munhu wekuti akaroorwe kana kuti nango ndakatora musikana wangu aiwa apa musikana ndizodaro kokasamuroora enda mugangira bhozi uroyi kawe ndendaitawo musikana wako ndongokuitira munamato kuti asaenda chete asararara nevamwe vanhu ndo munamato ndokuitira. Asi ukasamuroora anotorwa nomwe munhu hapana zvinomboitika bhozi hausi kumuroora kundakaenda kazotane mindakagara pasi nemucheche zvinoti musikana wangu uyu musikana wangu asadaroora but musikana wangu uyu tofana ndinokugadzira kuti umuroore usingazive kana weida kungomushandisa. Simba racho ndinaro. Woti munoona chinoitika ndechekuda iso. Pane vamwe vanhu vanogona kungoti musikana ndoda kumugadzira ndingomushandisa asingamude. Saka ukauya kwandiri manje ka ndokugadzira kuti mukushandisa mumubva wamuroora. Zvafana vasikana vanotaura kuti ndoda nemurume ane mari vasingadi kuzvarira murume wemwana. Ayo ndokugadzira kuti uroorwe usangodya mari. Bhozi vasikana vako zvino varingoda vanhu vane mota varingoda vanhu vane mari. Saka inini ndokugadzira manje kuti ubva waita sei ubva waroorwa. Alright. Pakaipa saka sofa minana mati mamboita yekuti tingati minana makambogadzira yakaita sei? Tenga mombe dzenyu kumusha uko baba mombe dziya dzobiwa tinogadzira. Alright. Tinogadzira kuti wabaiwe usangane nemutoro unosangana bhozi andi wazvita wakangwara mbavha dzogadzirwa ko tomboti magadzira munhu andiri but wada vazotaurirana unokwanisa kuroonora ero ndoroonyora pane pakuda chipa pane pakuda kuripwa zvakaita sei ipapo pane pakudiwa mombe manje kuti ndisunungure zvandakaita unotoya nemombe kana nato adziuye nemika dzinouya naava vari kupenga wodzinoya kwamurimi nedzidzenyu yakadzidzi munhu aiwa uchataura zvaunoda inini kuti ndibvise ndichataura zvaunoda koza ndingoroimwe iwe unogona kungotaura wakaisa nemombe idzodzo izva kuti chiremba kuti kana vakagadzira nawo iwe vachada mombe dzaunato. Munoziva here mimi kuti pagadzirwa munhu chaipo apatorwe vhidhiyo pagadzirwa munhu vanhu vakanamirana apatorwe vhidhiyo yekudzoonai vanhu vakanamirana munoziva mavhidhiyo tinomboona aiwa inhema dzedzo imi pagadzirwa munhu chaipo vanhu vakanamirana chaivo vachirwadziwa powanikwa nguva yekusiwa kamera baba aiwa zviite baba mina ndingakuda kufaka baba zvafanira kuti munhu abudisa rimi baba arohwa nezvinhu mungawana simba rotora vhidhiyo reimondudza ndimi mwana wenyu kumba ukorohwa nezvinhu mungawana simba here kumbotora vhidhiyo yenyu apagona kuiwa mumwe munhu asine nyaya dzacho aiwa zviite baba ndinogona kuuya chimbozotora vhidhiyo aiwa zviite baba patorwe vhidhiyo madhirama ayaya inipo ndotoita nhau dzakadzika baba handitore vhidhiyo handitodi foni mafoni andodzimwa katakuita matare chaiwo mumusha mevanhu kuti akuda kuti muroyi ataure
ndisekura vantu vanga vachipedza vanhu aiwa patori video ka apatori video bozi video kubayara ruvengo zvafanira kuti totora video mwa muchiroya mimi video yotanga kutenderera imareura kuti mwa muchiroya takungokuvengesa ini zvinhu zvisina basa kune vanhu pamwe wacho makatohusirwa musingazive kune vanhu vanoda kurarama zviri privacy indabatsira vanhu vakawanda vanotonifonera kuti baba Kirebi tiri kutumirai mapicture edu musazotisawo pafacebook kune vanhu vanoda zvinhu zviri secret maona manje saka inini hangu kana ndichirapa vanhu handide mavidhiyo padhuze hatitodiwe hatina basa kana muchirapa vanhu pamutodiwe kupata video ndakamboona muchiisa munhu mumbiya zvaizofamba sei makaona here picture paipai hadakuona picture but ndakaona pane zvinhu zvaitika ndakatohandisa picture munhu uyo akataura kuti aiwa namatai nemazita edu munditumire video yacho bakire bida kuiona ndisoka ndakatora video chii chaitika paipa pavideo ere munhu angatorwa murume namarwei angatorwa murume vanhu vaya vari kuamerica nditovaziva vanhu vari kuamerica murume akatorwa nemurungu achinzi kugadzirisira mapepa saka anga asingachadi mukadzi ndivatagadzira haana udze kudzosa vanhu vakaenda ndagadzira mavidhiyo acho akawanda ende ipapo ndoziva kuti handikundikani munhu anotodzoka chete ndofunga tatara zvinhu zvakawanda panapa chokwadi